Chirifano si chimbonzwawo nyaya iri pano, handisi kunzwisisa rudo, hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana. Wapurisa ngataurira neka muna shamwari ndiribe kana chibodzi chondoziva baini. Wauya wega iwe unozeka takatoda chi tip of last week ka kuti munhu watiri kutsvaka ka ari muno munharaunda yesodhoma ka, asi katakafunga kuti vanhu vari kunyepa ka manje ka apa kapa wauya wega ka aiwa zvabva zvakanaka apa kapa wabva watava futi chi stero randiti ka, saka apa kapa ucharidza kuti iwe ka munhu iye ari kupi iye start talking to the common hatina zuva rese panapa. Nai mabva mudisposa apa ini mhosva yangu ndoyeyi apa chingakunda kunyepa vanhu zvakanaka-naka kuti bhebhi wangu akatsakatika ndikuziva bai kwaari saka imhosva chero kumangana kwandati bhebhi wangu akatsakatika. Munhu ari kuti bhebhi iye unoziva here kuti is an animal, imhuka hombe chaiyo chaiyo iyo is wanted dead or alive handitika ukunzwa here iwewe. Ndikuzvizwa hangu manduwe asi handisi kuzwisisa baini pamukuti bhebhi wangu yemhuka imhuka pakutodini. That woman is a criminal wanzwaka ane mhosva dzakawanda dzisingaiteka dzakaita kubhetere hema kuhanditika ane chikwara chake vaifamba ka vachibata varimi vefodya ka nevachiregoridhi hada kubwodowo ukada undipikisa ka ndona kwidibira nepama kwanoenda kwakadaro unozere izvozvo I'm not your size wanzwa ka musikana iyoka unozere kuti igube hombe chaiyo chairo unozere kuti zero rokuti plake sandiro zita rake chaiyo chairo remazvarwa ake akatozvipa zita iroro ka ataona kuti akutsvaga asi susu setimu reintelligent ka takabva chi tatokudzwa zita iro handitika tikatoziva kuti chi ndo zita chi raakushandisa webata saka apa kapa tiri kutomuda ende tikamubata amheno nezuva futi tikasvika kubva kwake madekwa aya tikasvika futi asiko. Ndosaka bhebhi aisada pakubvunziwa nozvehistori yache ndosaka futi atiba handidi paunhu anojaja kutodini inini nhamo yangu ichere kuti akujiwa munda anobhuka nenge ndakarima nyama warumesoka iwe uri kunzwa here zvanotara pana pashamwari munhu kai aishandiswa ka nemagevha ka aifamba nawo kuti chi awaneka munhu wegoridhi handiti obva ketwa ka wotenda chi vonorara kana vachinge vasvika kokoko sadheni ndiritika ndini vamakomana chine obva vasvika chiti sha munhu wakarara neka mukadzi weduka obva mutorera mari obva tomuponda-ponda. amai wangu ini saka kudai kwese ndadana nomhondi naye warume soka right saka iwe kapa toda kuti chi utudze zvese kazvanodzeka pamusoro pekakadzi kanonzi brakako handiti and if you write to us ka uri kunyura for obligation of fucking justice handiti ukunyepe zvechokwadi chazvo manduweka munhu indoziva nezvaacheba inini ndakatomziva pakamusodhoma mazuva mashomana nadarika ndopika kudai nomwana wangu oshomori. Okay saka iwe kureva here kuti iwe hakuna kana one chaukamhonzwa here chiri suspicious ka chataurwa nemunhu chiri ngoti fani so kana kufonera nevamwe vake so murume eso zvokufonehwa zvaifonehwa asi aikata foni yaisadairaba aiti kwai zviri bebasaba vanhu vari kufonawo vari bebasaba. Okay hafani kugara kupasira kapa tokuendisako manje une raki stereki manduwe saka mandotora kamuzva kumaki yangu yemota ndiende. Iwe gara apa wanzwaka hakuna zvekuti hanziye kutora maki yemota what kana wakutoenda kwacho mota yeka kutombosara pana matotomboiongorora kuti haina zvipomerwa here handitika wosiya namba dzako then tozokufonera kana taona yakachena handiti owo. Iyo mjameyo mirai papa walani ini here wayana yamwari place the father god obviously inini zvegata mufunga ndikurevani papapa handiti mega yemujamani ari kufamba munzira yemomunhu namana. Okay wayana yajesu ka inzwanzwe zvakamira zvakadai so waibata ndakati nonokei mbijana kuimba yamwari waiziya iwe saro ndisaiza mugenga yowanzwa wakamhana muna nemopu musoro nenge yako yachinamata kupi dambusasa neyo 2 minutes ukunzwa mfana wangu. Iyi ndiyo muyedzo yakataurwa mubhaibheri kayakanzi inoya kune vanotenda imi jamani munotori muyedzo handitika manje ini muyedzo inoya iri mubharaka ndinonoikuturira yakanowira uko ndinombozvida here inini ndombonzani kweni. Right ndotepe munhu anoda kusasa naye kwete zvako zvoholi zvongodondibhaizabhaiza panapa saka wedemse kazveti kako nemutungamiri kakamira sei mukuru upi yemugenga iwewe sadonyembedzera ngosiri kuvazi nyandi kutaura nezvai panapa handikura zvakafana ndine mutungamiri here kazheti kechiko mutungamiriri nahandina kana mutungamiriri wandoziva mufanira wangu kumberi kwangu waiziva mutungamiriri wandoziva ini chete ndimwarika Alright, uri kumboiteko pano padondemi. Wogara zviya ndimi magrade 7 achangopedza kunyora. Saka makamira zvenyu pakona panapa kushaya zvekuita handitika. Okay, regedza ndite plani kandikupe zvimazigi-zigi ka. Umhanye paSodoma supermarket apo unotenga zvimabhabhogamu ka. Ndizvere nhai boy. Yamugenga iwewe. Sadonyembedzera ngosiri kuvazi nyandi kutaura nezvai panapa. Handikura zvakafana ndine mutungamiriri. Mukuru upi? Lasibhaudozve. Iwe wazvinzwa kupi zviri kutaura izvozvo. Inde vachitaura kwausina
wakandiswera iwe. Nomboziva here kuti ndiri munhu anoremekedzwa chaizvo munharaunda munomu, kwete zvako zvakuda kuita zvokuda kundikonanisa naMwari. Haikuona shamwari. Relax wangu, inewo tiri kusadi rimwe chete waiziya. Mukuru anosaiza kana uchinge wazoraga. Bvunzai nini kandagara navo. Ndikubura vari kushaviswa iroroka. Takarishanda tese tichitune mukuru. Vati vari grade waiziya vanogaira. Ndosaka vakutsvaga iwewe kuti vakuise pamberi. Mwana mudiki akaita sewe, chii chaunoshanda chaunoziva iwe? Getera wei mhani, iwe usada kutamba nebrain dzangu damn. Wangu, wadi kumbomira kumhanya waiziya. Wozoda kumhanya ka, unozopedzera wamhanya waiziya. Ndachokubatsira. Sai wafunga kuti kune tsitsi rezo kunongobva kwawabvoko. Wobva tosangana nemanyama. Ngosvika paposition, ndotanga kutorwa nakalaka. Wakambozvana kupi izvozvo? Iwe kasitikidzi siyana neni, wazvinzi wakasiyana neni. Ndati siyana neni zvangu. Ndakanonoka kuchechi ndokwandava kumhanyira uko. Unotori kamuedzo chaiko kabva kuna Satani iwewe. Siyana neni. Ingudzuka iri. Ndoita seko apa. Ndofanira kutera kajamanaka. Ndoziva mamovement ako ese. Ndoziva kuti ndiani nani. After that ka, ndozongorwa kana dhululu. Vanhu vakavarairwa. Ati kana risa sibhineji. Angara mundisota mari yangu iri. Ndinombotanga ndamunanganisa maiziya. Ndonoti anondipa share yangu iri. Akandipa hapana hora maiziya. Asi akada kugaira. Ndozvidira jecha zvese izvi. Ndoyadanisa ndizeri rakazara jecha ndakazvidira. There is power in the name of Jesus. There is deliverance in the name of Jesus. There is money in the house of Jesus. Up. Jesus. Vana vaMwari, makasuweiko, makagumbukeiko. Enga shoko rinotaura wanika kuti musatya kana kuti ndinemi. Hanzi kana makata ave kuwandaka, moziva kuti matero anenge akusvika. Sodoma tarangarirwa naJesu. Afarirai Jesu kani. Amen. Ndisingapedze kango yedu makristu matsvene anotya Mwari ka. I want to introduce you kune member yedu itsva muchechi yedu ino yeSodoma Church of Christ. Ndati marangarirwa vana vesangano. Elder Chikombera, simukai zvenyu vana vesangano vakuonei. Yesaya muri kuita seko vana vezambara wagwan. Ka sezvamuri kungoonoka kudai vana vezambara ka, mumba maMwari ka muine mufaro usingapereka. Elder Chikombera ka munhu anofarira hake majokes ka, ndokusaka vakumhoresai kane slang nekuti vanoziva ka kuti ndo zvamunofarira ka. Dai vari mufundisi kanhengo kavasimuka ipapa paka, dai soka makutokotsira. Anyway, Elder Chikombera, ndakumbira ka kuti muenderere henyu mberi nenyaya yenyu kasangano nderenyu iroriri. Vatendi vaMwari, ini toda kutenda kwamuri ka. Muri kutiitira hombe zvidhafu. Ini pano ndaona zvakakodzera kakuti tishandure upenyu hwevagari vemuno muSodoma. Ini ndiri munhu ane mari dzake ka, asi handizvo zvandasumukira pano. Handiti ka, ini zvandasumukira pano ndasumuka kuti tishandudze upenyu hwedu isusu vagari vemuno muSodoma ka, tichinje life yedu. Ngatiiti amen, tichadzise Satani ka. Amen. Saka regai ndingoti tira kupleja kamari kadiki kandinako. Handiti ndanga ndauya ndakabata ka $20,000 chete. Saka ndinoti kana tichinge tapleja kamari ikako ka, kabatsire vana vemusvondo munomu. Handiti ka, tira kuzviitira mabasa edu isusu muchechi munomu. Tizvikriyetere mabasa edu. Kana tichinge taita mabasa edu isusu, vana vedu vemuno muchechi havazokwanisa kunge vachitambura. Handiti ka, toshandura upenyu hwedu. Saka ndiwo chete nyaya yandandauya nayo muzuva ranhasi. Aiwa ka, tofunga kama zvinzwira mega kavatendere. Hanzi kuchema kwedu kwapera kapano paSodoma Church of Christ. VaIsraeri chaivo vakadzungaira murenje kavakasvika pakumhura Mwari. Zvinonzi vakatoudza Mozisi wacho kakuti tidzosere kunyika Ijipita kwataikanya zvitina nemate, asi takaguta. Asi hanzi one day kaMwari vakaita minana. Mwari havadhakwa ava. Kwakazongofuma kwakadonha manna from heaven. Imagine muri mi brother Ingrid wakatsukunyaka muchingofuma mangwanani ega kapa ya dipenyu paine box repizza ne box rinenge rine chicken crust yese. Mungasati Mwari akanaka here vedu we. Amen. That's true. Kana pai pakapiwa vanhu zviutana Mwari chakava chishamiso kachiye. Imagine vari sekuru baba ushomoli wangomuka zvoma kusenseni wana pamba paine 10 kg dzemapork chops ekwamagumbo. Praise the Lord. Amen. Ayo wakati nokutendeka vana vesangano nekuya kwamaita kati chitendeuka elder vedu ka Elder Chikombera ka, tichivatenda kane mari yavatunzira ka $20 yavatiisira ka mu account yedu yechechi. Ayo waka tinotenda ka kubata kwa baba kune simba. Aiwa, masmall yakanhai vana vesangano. Ndikuda kuti panopera next year ka, tinenge tatone magonyeti chaiwo anenge akanyorwa kunzi Sodoma Church of Christ maiziya ka. Iwayo anenge achitorwa macross border kwese kuna Tanzania, South Africa, Mozambique anenge achitosvika maiziya. Iwe mazuva anaya zvinhu zvako zvikumbonyatsozvifambisa sei chaizvo ndinyepe. Zvii?
Wakadatondaira kuchita dzungu rako rika, ini ndokupunzumura manje. Idedha mana, ndaita sei kwenina mana, maunditsoma kapi. Uzwa baba ndikureketa neo zvakanaka-naka, wadotonditi kwaizvi, ndokupunzumura. Ndati zvinhu zvako umbonyatsodzishandisa sei chaizvo mazuva ano. Akuita sei dedhi, ndiri kufema oxygen yakafanana inofema mwana wese. Ini ndiri kubreathe out carbon dioxide maziya. Matiza akanofema carbon dioxide iyoyo, yova akanotipa oxygen. Ndichidya nakalaka, dhululu, buwe nekokopina. Kana ndaguta, ndobva ndabaya tonazi maziya, kana ndotswanya. Namana. Ndikuro izvozvo bai ninoshomore. Wakakumake ndauchikoro rini iyoyo. Mazuva ano yaka, ugara ino mari. Mabhodhoro mumba mako, anenge ari maketa kuzaremo mari tacha-tacha. Mari kuiboyepo shomore ndinyepe. Nhai baba ushomole, asi mimi nerenyibundura makashaya kani. Wedemse. Ndiribe mariyo ndakasayaba, asi yako yo kuiboyepi. Dhedha zvamwari ka. Izvozvo manje ndozvisinei nemi manje. Ndirabamba wako shomore. Ndinokodzera kuziva kokuboya mari. Noti kana iri mhosvo yori kuparaka, hazvipere musheba izvi. Uranda idya iwewe. Udoti banzurisa kapana pano masedhiyo kumamina. Tichizwa tisaka kutuma. Hai ndidanda mhosvo yandiri kupara inini. Asi mhosvo yangu ari kuti handipulakidza vakarwa mabude. Matotange ndinda totigarisira nyubatwa kurispo. Mbondimirirayi mimi. Wafara ko shomore. Wafara nchiribeba munhu. Mwoyo wako mburetete. Ndoizvo waidaka. Hani baba ushomoleka. Kufarira kwangu kana kusafara kwangu handipulakidza ka. Hakunene kurwa mabude kwawo maziya. But isafi boy here dedza. Hanzi wedemse. Chishakaitika. Asi makavakanya-kanya. Haipapo ndikuziva boshomore. Handinda kunyepere kare kuti munhu yekwai criminal ari kutotsvakiwa nagawe kumapurisa uko. Hawarume soka. Ndakapoiwa seike nini? Saka mahwani. Kuenda toti kaKrismasi egore rine ndichilaza murungu. Watiwo shomore. Maya dedza. Ndandototi zvangu gore rine ndimukama muchetamba zvakanaka muchilaza murungu. Mavheti kana andipulakiza vai. Saka pamhepo wagwani. Kandigetera asi kana mbobatika. Ari kubatika bauyu. Nhamba dzachedzoka dzikuti ndakafana dzobva dzati kwainoronga niyose. Handabva ndeta kuzvisaiwa. Pangu yakadai dedzaka. Ndopatinongoti munhu ngaangofonera kana mhodza maziya. Hapana. Iwe amai utodini. Ndodaba kuzochireketa nozva amai wako futi. Wari kwana pai panyaya yese. Ndikudaba kuzvizwa futi izvozvo shomore. Amai wako ndichawadaba. Dedhi kochiko. Mangusitike papo chiko chikumboitika wedemse. Oshomore. Foni yangu iripi? Iri apo yo dedza. Yero wadzimai, makasimba chere? Ndiri right baba ushomole muri seiwa zvenyu. Ndiri right bai nadzimai. Ndakusuwai. Kana neniwo ndakusuwai shewe. Shuwa ere baby. Rongedza mabhegi ako yo yese. Ndikuya mangwani makuseni kokutora. I love you. I love you too shewe. Saka kubva mahwambizve. Hanzi wandazisha unevha chichizhiya. Saka patosaswa feya akapaipai. Mukuita seko ma-elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi mabude. Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira. Tiri kusubscribe kuYouTube channel yedu. Ukangobaya button rakanzi chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors maziya. Komagumbo buchari. Enda yugulenora Aper Specimen Shops. Munotenga komagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama komagumbo nyango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys. Mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatuya mune masupporta isusu APSTV Entertainment zvokutodaro. Chasinge tigadzira ma-special videos anoonekwa nemamembers edu kuYouTube chete. KuFacebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neamana.